tiche. That's what I want to check it out, money. I check it out. Nothing at Asugara. I'm not in the gun or it. Oh, moon. I see moon, but Angari. Aiwa iyachita zvukuya wakosi iyachita zvukuya wakambori angari wemunhu batawa iyachita zvukuya nokuita wakosi ndakamutora but iyachita zvukuya akuita wakosi anouya kakumbu orit anouya kumbu kangani pawishi everyday chaiyo uyu wake uyu akatosiyana naye because atowa kuSouth Africa. Saka iwo wakarambisa Maiguru. Maiguru ndo vakatokonzeresa kuti wasiwe. Aiwa hombureka. Aiwa handisi. You are mwanangu. Okay, ndaida kushowa ima atataura chii chakaitika. What happened? Ndaida kushowa ima picture ekutororwa ekuti ndakatoma madzimari chaiwo. But wakarova munhu yamwisa mwana alright yamwisa mwana ndakatororwa bro asi vakahura waseti Maiguru vahure ndozvandakaudzwa nani nemurume wangu wacho aiwa murume wakoyo anga ine vana vangani kumereji angaine mwana one so ndakanzwa kutaka auya akanzi Mofela I am going to block you inini personally panapa ususu pauya handiri munhu anongogara achifunga kuti zvisina basa mazuva isi anzi akahura murume wako ndiyakatananzi akahura ndozvakandiza akanzi akahura anzi akazozvibata kapafoni then akanzi akahura machibaba but iwe wakazvipirive ndaigoda kudii captain munhu angakutopulana toya nemari ndaigoda kudii ndikatongoti okay but nababy mama hawo hawanyanyotaura zvekutodaro angatisautaure naye but you can't call my good baby mom because iwewe chiwakaita kuti mukadzi aramba handizini captain alright regachizokatakodana nemunhu achiri nemukadzi wake angasati captain wakapatosiyana kudhara wakatosiyana kudhara uri kunyepa ndokutokudza iserious captain ndaida kuti nayakuisa mapictures angu ndichirorwa ameno zvimwe varume unogona kungororwa kane murume iyaine agara vachidawazwatava ati mukadzi akahura wakazoramba handina ndakauya achiti ati anga asisi kwangatoenda kudhara anga arorwa samuwe zvakusauth ndiri kuzimbabwe kwarari kusouth ndokwandogara mwanangu putsa imba yemwe mukadzi zvakashata mwanangu handina captain handina kutomboputsa ndikavatsvaga Maiguru vakauya panapa vatudze nyaya kani vatsvaga kerorondisiya I know you anditorina namba dzavo handitotaure nawo asi nemurume wangu havatonyanya kutaura vataura apo neapo once in a while vanototaura nenyaya yemwana kosi angogara inewo mwana wayo so vanongotaura nyaya yemwana mwana ari sei paroda mari yemwana yedise that but mwana wacho anotoya kunoko maholidays ndendeni naye anodza kuboarding saka anotomboya kwandiri nchimbogarawo naye kuzomboendawo kunana Maiguru ati ini nangu sekuona pangu apa panenge wakuchiti nemwana wakodzoka nemwana kune mwana chirudzi kuti kaunenge kuti kune mwana ndisakudai endaya kuna Maiguru waitire zvakadai unongonoti makaitira sei nemwana chawakazoaa
ndakatombozviona kuti pane zvikuitisha ndichawakaona wakaone kuti mwana musikana anenge ngoti mari muda mari ndoda mari saka zvakaipere mwana kumbira mari kuna baba wake izvozvo handichazvina kuipa but mari dzacho hadzina musoro zvakaipere kuti mwana akumbire mari kuna baba wake hazvina but pane pandakaona ini nauka andimbodunyeba ndozobata mafoni ndichivhura meseji ndakaona mameseji aiti iye mwana ndiaisenda pangasipo mwana ndiaisendera baba ndobati pakaita sei mama bisi bati zvakaipere mwana uda kuziva kuti baba napa vakanetsa gadziri aiti kabisa naika zvakaipa is it better to make peace between your parents hazvisi but inini njahako saka iye haana uye kuda kuuya kuti tingadzisai kozinda vako anoda kubvunza kuti is it better kuti mwana audze tedu kuti taura naye namama hazvisi beti but kwandiri its beti kwamuri zvokwanisa kunge beti but kwandiri beti akanzi iwewe hausati manezera rekuzvikuzi zvakadaro because shes still young ari kuda kutsvaga nyedzi ndokuona unoti ari kufurirwa kusaidzi shes young and ari kukudze nyedzi nai alright Susan unoona sei nyaya yekutaura panapa asi mwana aiudza baba kuti dzokerai kudu kana mai unoona sei vakatora munhu ndochokwadi ndo vakatoita kuti munhu aenze varume havagari akaura iwopa uchaita uchangonzi wakaura chiregai ndiexplain inini mukadzi uya kuti its like izvezvo ari kusouth africa vaigara vari kuzimbabwe handiti vese nemunhu then wachigara wese mukadzi nobva ti ndakuenda kusouth africa kunoshanda murume basa rake rarakupera vaenda kusouth africa then vhasi yamurume kuzimbabwe zvane murume akatoti usaende shishi ngatisare tidi mushandi kuzimbabwe aramba zvikanzi murume Captain Mamkase Amuku ndafara ndakwirawo vana vatumwe inini wangu akati kuna baba wake takaseparata 10 years ago atonda itomurambidza kuenda asi akati baba tikaita kuti mudzogerane naamai zvakadi iye ndiega aiti inini pfungwa yekudzogerana nababa handina enda nditorira nezvakaitwa nababa vacho asi iye ndiye andopa puresha baba yekuti madii kudzogerana naamai saka uyo ari kuti vana vanotumwa idzelai ina ndomutume asi iye ndiye anototi baba imimi dii kudzogerana naamai unoti he itselai iwe unenge uri kweri unoonawo evidence yacho here zvauri kuti itselai mainini sei mati mwana anotumwa imimi ko kana mwana achizvifundira ega ndakaona saka why you say it's a lie inini bone rangu ndatiyana wakapera but unofanira kuziva kuti it's okay yakatota asi ndo zvamuda kuti ndibvume varume vashoma varume vashoma makamatichipa vakatitora vadii saka anenge avanawo mbato saka problem yako iri pasi usade kuenda chikavana nemurume asi yezvape newe weibvapo nonotsvaga wako murume ndomutsvaga kupi ndakatotora yeye vacho alright it's okay captain ini naanguka saidi rangu ndanotora munhu akazviendera kun'anga kati achida kubatsirwa nen'anga n'anga ndobva yasvika nheno hanzi yakamupa mushonga usiriwo then mbatanga uchidanana nen'anga yapiwa mheno iye mukadzi ninoamukira ukanyarara apa angatoo it's
Zwaika, nyaya ine masaizi maviri. Ati kusaidi ratashani anogona akanyeperwa nemurume wake. Zvese zvaari kungotaura yese zvinhu zvaakanzwa nemurume zvakaitika. Ndino kuti varume vanonyepa. Unonyeperwa zvokuti unobhiliva kuti no, ini handisi kumboputsa musho wemunhu. Musho wagara wakaputsika. Daina musho unogona nemurume wemunhu. Unogona dai nemurume wemunhu kwe3 months 4 months wozori usingaziye. Achikuti ndakafikwa nemurume, ndakafikwa nemukadzi, takatorambana. Kana kuti mukadzi akatodzokera kumba kwake. Saka manyaya ine masaizi maviri. Ufanira kutarisa ipapo. Varume vanotonyepa. Okay, taura Tatiana wati vakaenda kunanga wakaenda sei? Vari kuSouth wakaenda kunobatsirwa. Mino kwavanobatsirwa apa murume wasiya kuZimbabwe vakuSouth. Ndinobatsirwa kuSouth. Pavakanobatsirwa kuSouth wakapiwa mino matombo wakapiwa here. Then wapiwa. Wakabva watangodana nani namadzibaba murume ari kuZimbabwe. Madzibaba matombo iwapo. Murume ari kuZimbabwe. Paakaenda kuSouth murume vanzi chiuya kunoko. Paakaenda ndopaakaona kuti mukadzi wangodana naye madzibaba vandofaona mameseji zvese. Saka paakaona watanga kunetsana ndopakutosiyana kwakaita. Then murume vadzoka kuZimbabwe watosiyana. Murume vadzoka kuti chimbodzoka kuZimbabwe chidzoka akaramba. Watosiyana. Inini handisipo zvati ndakazonzwa. Ndopatakazonzwa. Tangotodii kuti it's okay. Ende mwana akutotaura kuti aina handisi zvakaitika. Because aibvunza dhodha wake. Saka ndakazomubvunza dhodha wake akamubvunza kuti zvikadzina handisiwa ingoti hazvisi zvezera rako. Alright. Saka iye murume akazoziva sei kuti madzibaba vacho ivavo varara nemukadzi wake? Pakurara handizoziviye kozi akangona mameseji pamusoro ekutoti vanhu vakutodii vakutodanana naye vanenge vava netime. Pana panhu panguvataamukazi ndakatobvisiwa nakuti handinawo zvese. Ndapiwa adzi vaya vawaitaura vaenda kubasa vadaidzwa kubasa nhasi saka vasokwanisa kuenda naye. Savane namba yomwe musikana yavadipi. Saka musikana yenhasi handamufonera ndizvona ndakufamba sei. But hanzi anoenda chitatu chacho chinhu chamangwana. Go and take your chair. Go and take your chair. Macaroni. Macaroni. It's not there. If you don't want to eat, leave it. If you don't want to eat, leave it, okay? Okay, alright. Ayo shandukuita kama nangu. Tini ndikatoda kufonera musikana wewe. Onduzotofamba sei kana ati ari kuchaisa basa mangwana ndopinda ndichimutora vachitonanga ndichitoenda navo achikwanisa ndobari ndovasina mari yebhoti vachinokwira mabhazi vatorwa bhazi. Ndapiwa namba musikana wacho ndomufonera izvizvi. Chamufonera pezvandingoita chiti palai ndomufonera ndozoti anokwanisa kufamba sei. Okay, thank you mama. Okay, no ndadzisa Tiara kwa waburukire. Tiara waburukireko Tiara. Tiara ndiye mwakambororwa koine murume anga asiri wake. Akazongoti tumirai monaki rangu pabhazi. Monaki rakazoa here Tiara mwana. Akazongoti tumirai monaki rangu pabhazi. Varume hamusi kwaziva. Varume vacho vanongonyadzisa. Apa Tiara anokuti handikuziva.
It was going to be his job. It is. How tight is that leash per se? Is it the first 4 games? If there's 1 and 3, they pull it. Ora da ogni a quando è First round picks next year. Big change. non si chiama Roma, io invece mi chiamo Matura Mego. Matura Mego,
hondo yacho. Wakwira uchida hondo neni ngatiite hondo yacho. Aiwa ndite hondo ndinokuudza. Wakwira uchida hondo neni. Nyepero ni varume sapusi zvokunzi iwo watora murume munhu wakaenda kung'anga wakuya uchiti hanzi yedu kurwadziwa kuti hanzi yedu hembe yacheneruka hanzi yedu kurwadziwa kuti hembe isati yapera muto monengo nyorero kugara wakachena ndokuratidza kuti munane mari yo uri dofo iyo saka rega ridofo saka ngoti saka kugara wakapfeka hembe yakawo ndokuratidza kuti wakamedza datya wakamedza datya rega unyeperwe nemurume womunhu hakuna rume singanyebari rori saka wakati chia tiipeka namba dzake tomunyengeni ngemusatani anditi wataura tipe location tikusvikire timanisana Tatiana, guys, don't All right, guys. Anonsiani. Watsokera kumba kwako ere chuto. Ndachingobvunza Tatiana kuti chakaitika saka tatonanga tinoiguru vakaura nemuprofiti. Saka vanhu muri kuramba meno kuti murambe. Inini chiri kundinetsa ndechekuti vanhu vacho vari kutonga kutonge iwewe vako murume anzwa nekunyenga mahure anzwa nekuishira mahure achiramiswa ziki wakanzi uri rori mumba mwana nemusoro chirege kutukana samaita muri Captain Maskera sei ndachida ungoti hangu kuna mainini Tatiana varume vanonyeva zvekudaro. Ini ndakatombodzi newangu akandilambira nduwe ranga asiya muwasheni basket chaimo kuti handikuzivi. Munhu anandakarara naye the night aenda kugirlfriend kuramba nduwe rake raasiya muwasheni basket rakasviba. Saka mwana wamai vangu ka usatanga kutemba murume usati wava deep down to the truth. Tanga watsvaka chokwadi. Murume anokurambira. Thank you so much. I'm not here to judge you, but murume anokurambira. Because inini handisi kuramba unogona kunyebera rumwe anonyeba ende ini papa handisi kuramba saka Kim auya zvikati nekutonga ataga Captain wakubvunza kuti akuchengeta mwana here ukati ndizvozvo akakuti aripi ukati anongouya murume ugere naye sapusise vanhu wanonwaniye anoita newe Kim wanonwaniye anoita newe watonondimamisa ukatora murume wemunhu pusto iyo varume vanongonyepa shamwari ndosaka ndati vashoma vakadzi takawandisa saka wangu wati chinazvo vedu varume tinonamisa zvetonyepera vakadzi kuti hanzi handisandidarora ndaudaaakutofuurakuerangoega pano panonzi pakepteni pano pane chifumuro taura Tati imbonyarara.
ndaikumbira kumbotaura ka Tatiana Kim iwe wanze wakapererawo nyaya do you know Tatiana Kim but it seems like Kim anema arikupinda nemoyo panyaya dzaTatiana. Tatiana usabudisa mwana pa right arikupinda nemoyo ende Kim arikutuka munhu uyu achangobva kuzvara captain honestly kune ukakwira palaife yakuzotuka ndiwatanga kumutuka Kim dai wamurega ataura nyaya aexplainaka auya kuzoudza captain tambonzwa iwe usakaita jaji Tatiana iwe watova jaji kuti watova jaji kumutuka usamutuke kana munhu kuti ataure nyaya yake zvakanaka without fear aumutuke manje atuka papi attack Tatiana ndataka asikatanga mutuke nda kuzipira papane taura ayo rachiyo zedengori kutengwa shamwani zedengori kutengwa rachiyo zedengori kutengwa Tatiana zedengori kutengwa murume wako zvekuti anaya achibvunza kuti wai makarambana zvinhu zvinowanika wazvinzwa isusu takatongozviitawo pakarambana mama wangu nadhedhi wangu ndaitogara chinesa dhedhi wangu every time kuti wai makarambana namama hazviitei kuti mudzokerani taitozama nepatinogona kuti dai vadzokerana ende dhedhi wangu wangu watova neumwe mukadzi wokudzisisa panorambana vabereki vana ndo vanonyanya kurwadziwa saka mwana uyu haana kana munhu akutombomutumba zvinhu zvinenge zvitori moyo ndoita godoreya mani ndoita godoreya orit ndapedza ndobvandaida kutaura inini zvinowanika kuti munhu isekondi waipa nditi munhu haanganzi munhu zvinongowanika kuti munhu isekondi waipa hatingati iye ndianondituka bana ndinongomupimbira bheki handiti bandakutotuka ndatotuka ndikatonzi chakati bata ndinambomupinda bheki ndamutaura kuti ndimbotaurawo ndoda kumboshanda regai ndimbotaura ina hangu ndoda kutaura panyaya yakimu ndandakaiteera nyaya ndoda kumbotaura hangu panyaya yakimu kuti ini ndoda kuti Kim usatemba murume chinzonzi murume usamutemba mashoko anotaurwa nemurume usawatemba wai takatomboura waindakaurawa kakawanda ndichirarama ndiri upenyu wanzwa here then vana futizve mwana hatumwe inini vana vangu vakazosvika pakuibva apa vachikumbira chinhu vasingatumire vasingaite sei kazi varume kana vachizorambana nemukadzi wekutanga anogona kuda zofunga kudzokera futi kumukadzi wake waakatanga naye vagotodzokerana futizve anogona kuzorealiza kuti munhu wandakasiya uya ka maybe aitova better than munhu waari kugara naye mumba nguva iyoyo wazvinzwisa Kim saka sometimes musada kutora zvinotaurwa nevarume kuti murume wangu anondida murume wangu anozondita so murume wangu anoita so handisi hangu kukuataka Kim but ndiri kutaura from experience from zvinhu zvandakasangana nazvo iwewo mukadzi futi uyewo kutanga tomboramba uyaka unogona kutomboti wadzokera murume anogona kutodzokera futi kwauri iwewe Tatiana agodzokera futi kwauri but still adzosa maishoni mumba so varume vane confusion ende asi munhu kuti ungatemba kuti ungatoti vakarambwa nokuti vakazoenda kumwanga kana kuti vakazodai varume anogona kutokudza kuti mukadzi wangu akahura asina tombokura ende vagotodzokera navagotondorarana futizve ende mari ndigotobirwa futi mari ndarambana ndakwangu kwandakutokwirwa ndavasingumadha samaishoni ndigototumirwa futi zvemari chero ukaramba iwewe saka murume nyaya dzaunonzwa nevarume mostly ari from experience ka zvizhinji zvacho ndezvekunyeba zvizhinji zvacho inhema unoudzwa kuti takahurira tikazoda tikagozana achikaziridza but still wakudza nhema iwewe kanoenda kwanoenda indakazvarirwa mwana
murume azvara mwana nambuya vake akazviramba kuti asi mwana wangu. Okay, Captain, bye bye. Akarambirwa mwana akazouya akura. Kwani makaramba? Ndakaramba murume. Bali murume akakuuraya chisiya ndapo. Murume wanga anotondida Captain, but ndakaramba murume ndakurambwa ndakanyatsogaramba kuti hai ndari vataya tinesi. Apana akahurira papo. Akahura ako anotadza kuhura nenheni varume vanogoziva zvavanogaira ukatasira vanotsvaga garo ukaita garo vanotsvaga vakaona. aiwa handina ndasvika sekuru vacho vatori vasiku vanozaenda kunomixa something Krugerstone. ndakavamira Vana vakuzive mashuru yeni kamera. Ndiani asingandizive. Titire 360. 360 handiti. 360 handiti. Hai weta yakawanda. Tupai galaxy. Rakapera 360 chaichiki ndakahurigwa negaro ndikaramba murume. Tupai galaxy. Rakapera. Mira itu. Amuskone. Ndaita 360. Mureka kuzotapa mureka kuzotapa kamuzetest kupawo kuchechi Friday mwe kuzotapa kwa Friday tine power Friday vari kutuka ndani handikoni kukumbura Captain akubhawani. Ayo kana kukumbura kotapa zvakaita naiso zvakaita naiso komazamanda nambotuka munhu ndangotaura nyese zvaiikwata kaanzesiwa okay nyaya iripo ndeyekuti ndavhura life ndakwakugara ndiyai kuchipatara saka ndati munhu kwira undinamati unamati ndopakwira tatiyana ndobva ita sei ndobva anamata saka tatiyana paapedza kunamata inini semunhu anongofanira kutaura kuti munhu kana andipowo prayer ndikumboni ndakavudza baba aripi chichichi ndobata murume wangu chi aripo aiwa ati ndine mwana mudiki muchechi ndikati ko baba varipi akati havanoti havachimbouya ndikati vanochengeta mwana here akati pano neapo ndikati iwe saka murume wako murume wemunhu here ndingamubvunza akati aiwa hasisiri murume wemunhu kari pari ndo akarambisa maikuru akati aiwa handisiri ndakarambisa maikuru tatiyana kana ndaripotsa undutse undikadzirisa ndobati aiwa handisiri ndakarambisa maikuru ndobati aiwa maikuru akarambirwa ndobati maikuru akarambirwa kuhura kati koiwe ukazwa sei chiuno chamaikuru kanzi akahura nemaprofiti kati ukauzwa nani zvati murume wangu kati aiwa saka iwoya ehomureda wakaita kuti maikuru arapwa iwe uripo ende watoone mwana ati aiwa ndakatoroorwa Captain vakatozorambana pari ndakatoroorwa ndopatangira nyaya saka ndopaona kuti atatana uri hure vamwe chiro taiwa right chichi saka ndopakokwirokima akati aiwewe wakatora murume wemunhu saka ndopawazitanga kungotuka nawo apa pasina munhu auya zotsanangura nyaya kana chi engori nyaya munama saka kimuwo ari kuti tatiyana akatora murume wemunhu takana kuti aiwa inini murume wemunhu acho ndowangu ndakatotura ameno mataurira nonzuzi saka ndopane nyaya chete saka tatiyana asi inini ndazwa kunge tatiyana ndiatanga kuti pakata pako ameno kana ndisida kuzi kutora akatora murume wemunhu ndabatirana hanzi hembe yangu yakapera muto yeuri meji oraita kana ndiri meji handiakuzotaurei hembe kuti ingazaichapfekekera aiwa murume wemunhu mapekari sakuke tora murume wemunhu akatora amaikuru akabatwa akatora sei akatora sei angaanezodei vati murume uyu hatanga ari murume wemunhu ende iwe wanga uripe nyemba Tatana. Chimbuya chemugogadera. Kublicha. Vanhu vane kublicha. Tabine time bleaching. Urukuita basa rekublicha. Siya kublicha washuka wapera shiti mbwa yemunhu. Amata. Don't bleach.
But
yourself kana uchitaura nana Meguru chete inazi kusapota chihwere chese chamurutaure varume vese agara unohura asi vana mai nini munozvipa nyembe dzekutinetsana nesu isusu ezvinovatuka Kim ari right mamuka sei mamuka saka naiwe Tatiana wakagarika here uri kutuka mamaidzi because nditori munyu ndangondibata ipapo pekutuka mamaidzi anochengetwa nemurume akataura utona basi but watuka mamaidzi titondibatsirayo titonditengerawo madhaipasi ndokutoda basi unotengerwa naniwo uchituka mamaidzi uyo akapera ari kuti ndikutengeriwa ndiwatuka basa redu izvezvi dai watoti ndikutsvagire basa rechimeidhi ndaikutsvagira murume womunhu asina mari kutambisirei chiro kudaro unotora murume womunhu asina mari kutambisa chivi kutozama kushanda wotuka apa iwe uri kupurohwa nenhangirikinisi yako yechikwereti kuti kukwereta kahidzi yako iri kumbouya ichienda Tatiana wanga wakarona hapo iwe ndokuti wanika ndokutomisa kunoita vamwe dzimba zvawaita inovata newe haiti ichiuya Tatiana kana Meguru vanga vaenda murume angatobosaraita wako watukirei mameni ari kuchema nziani Tatiana asi angatuka mameni ari kuchema Tatiana mamaidzi hatukwi ndo basa zhinji riri kutiraramisa muno mujoni tatoendi kutorarama naro basa iri vana mai vedu vakarerana murume ari kudzokera kuna Meguru badizve zvinoda kutengerwa mapamba nemamaidzi wayo tinogona kutokupa 200 kutenga mapamba hautuki basa remunhu ungatotuka zvimwe but basa remunhu haritukwi ndo zvakanyanya kubatikana muregerere anesve chituka basa redu hazvibudi zvakadaro asina mari kutambisa maziwe kuti Meguru asito anga ari murume wake Meguru kudaiwa huzihure iyi Meguru akahura by MCC 23. munoita live ndoda kujoina live iyo murume wangu akabasa unojoina live iyoyo otaura ariko imi kukasaidi kake ndakutengere mapamba unoda kuyangwai yesu mairei unoda kuyangwai anodzoka kuma4 anenge adzoka unondiudza mwanangu unondiudza kana murume asingagona kutenga madhaipa wakachena mako varume ndosaka ndati varume adzoka ukuya live iari pasaidi ini ndiriproof ngauye nemapamba akauya asina mapamba namwari ponenda chaita ndomumburutsa ngauye nemapamba ngochiti mapamba uri kunotongosiwa vanhu vakahura varume ende ndoshandisa ngochichemera mapamba ingatitambe chete asusati pabasa remamei It's okay. varume bati neuyuzi ukatombokuira daton period anomakutoenda kuti nhasi Tatiana usatokuira otosvika kune girlfriend obati Tatiana akandikuira thats DNA ndozvavanoita inini mata muri kundiataka inini handinotomboti varume havanyimba ndinambofirelesita ini ndatiuya panapa inini ndakokudza nyaya yekuti unoudza mukadzi akasiwa kuti adhanga ari kure yosina kumbata achihura varume ndekai kana vachinyengerera imwekuti ndakamubati ndanyatsoti ndakaudzwa vani ini ndakazokupindura kangu wakatitonga uri ipere ini ndakatitonga uri ipere vakabatwa
varume anenge ari obati mukadzi yakwe ndasi varume for you and there's no one above varume tiri sesu vakadzi hapana chioraka varume vamadinadiraravo. Thank you so much. Captain Maitabas. Kana muri live. Murume wangu akatoka ndichajoina live ina ipasite. Okay, Tatiana mwanangu. I don't think there is anything that you should come with your husband to prove. In those later life, upenyu ndo zvauri ende varume vavo vanotaura vakadzi vakaoma. You still gonna do the same to you. You still gonna kunonyeka kana mako amairi. Ovaudza kuti Tatiana akaoma. Mese mucharamba muri mahure paari. Iye ari ndiye huro. Saka ndatsongona vakadzi vakutaura pana pozhinji vacho. Vane experience yavo. Vakabhenge vakatogona. Vakatouraya mastori. Saka varume ndo havo. Kana ada zvavo anokufa. Varume vashoma kuti anogona kunonyarara. Vechipari. Anokwanzira mukadzi. So chitoriwo chidzidzo mwana kusho kuti ugare wakangwarira bhosi kubata foni yake akusukudiwa. Message. Unozoti varume, let me tell you something. Varume betaibvumirwa nana Matamu. Takatomboitaura last week nyaya iyo ndatotoitira kafuti. Takabvumirwa nana Matamu kuti patosvika pagate chingopinda padoo ndobva tadzira mafoni edu baba ndobva yatoro yesu wakicheni iti kana pamusoro pewa ndozozibato zeivakubasa varume vese tisingatoende kumabasa tisuna madziro tinotibvisa pako. Saka foni ukaona yatouya watopuwa zibata aisisina basa mwanangu inenge zvakakosha zvatobviswa. But Captain, I don't trust our roommate. Each of us, I don't trust. Not to just and not to just. She's not a threat to management. She's not at all. Because Chanoza, I got for that ass for the school. Can't for the teachers and for the league. Imagine. I'm not for what you had here. I think. I can't get a book. Saga. One hour. Yarukuza, wasiri vauta kona kufoto kana mai vako. Kwa mama vapesijani. Dorkurando. Yes, anogona kutokodza nane masituation ake panenge ari ezekese. Iwe wakubudza kuti ada kufira iwa kereke. Yes, takaona kuwasira. Machena izokushira. Ukukadzi wake. Ndozvavari varume mwana. Apana kana nawa. Usuno chaiva nemutsaradziki yarapa. Akauya pana akapfira akazwa akazorapwa. Hama dzaiti vambiri vamuna vakutotenda izvizvi. Akarapwa pane vanhu 3. Kunyadzisa vazvo. Mutsura akwira pari saka paunozoda kuexplaina kana kuti vana vazvidzidzisa pane kuruma nekatokurapa akazikapo kuremonakira aneremonakira akazuva saka zviriko mwana zviriko
kupota ndokona ndaumero ndikatanga kuivhura nchivhara apo ndokatanga kuivhura tanga kuivhara so varume havasi kunyanyotemba stiri zvavana ende kunamata uchitoziva kuti uri kutadza inoti muruvende wangu chete ndikada kuti nditi vakatambwa rafu nevarume kwirai panozara pagista vatone vamwe vakatotambwa rafu weekend captain vatone vamwe vakatotambwa rafu musi wefriday saturday sunday vatoripo vari fresh izvo